nyaya yekuchiridza masviti atete Mildred vachifumura mai titi pamusoro pekubvisa nhumbu vaina ketina vachikurukura nyaya ndokuzoona vanhu vakuya vachitaura pamusoro penyaya yakataurwa natete Mildred vanhu vachitaurawo pfungwa dzavo vachiti I don't blame Tete. You can't disrespect someone saying she lives in matchbox when you were using them as the Bank of England. Very true ufunge, vari right Tete ava. Zvakaoma saka pavaiwirana zvaingove zvefegi because kana musatambe mese zvinhu zvamaiudzana zvinenge zvaakutaurirwei mai avakaoma ava kana uchiita chinhu funga ramangwana taura hako zveushamwari hwenhema problem mai titi vaiudzwa kuti siyana naKetina cause auya kuzokuparadzai vachiramba vachimuisa padhuze saka pakaipa because handioni sezvakanaka kuti munhu anozouya obudisa nyaya musatambe mese makaona kuatangira nyaya munobatsirika zvenyu vari kurwadziwa mabonga maviri aya vari kuda kuparadza munhu imagine kana kune hama dzavo dzakateerera musavaise padhuze Tete ava musatombovaite saTete hapana zviripo apa but is this necessary hamuchawirirana hamuchawirirane period iri raadhiramawo iri it's not necessary kudii but mai titi ndozvavanoitawo wani saka ndikoko ko zvakaitwa namai titi zvaive necessary here regai Tete vataure zvese Tete vakasataura nezvafeli papage pavo havana zvimwe zvavangataure ngavapiwe mari yavo vakanyarara chete yes my dear anofanirwa kuvapa mari yavo asi kufumura hakubhadhari chikwereti kau ngavangotaurirana bawa ripi rinonzi feli woiro bishu rezvikwereti rekufamba nyika rese richirohwa nyoro nemarombe rekuzviroora nemari dzevanhu iro ko paya pakanzi nafeli Tete vane kamba kanenge matchbox hakusi kufumurawo here wozotarisira kuti ndikupe mari yako pakadai unenge uchinyepa unenge usati wabvutwa nezizi rikandokusiya kumalawi totangira ipapo shamwari saka unofunga kuti kune mbavha inongoba isina zvainotemba here pane payanga ichabuda here regai vapedze shungu kana ako kamuroi mhani hakuna Tete vakadai muroi uyu Tete Mildred sasikamura Tete kungota usati wakapinda musituesheni naTete ava that's why uchivati muroi ini munhu akandikwereta mari yakakura kudaro oro anga akutaura rafu iwill do the same kutomufumura chaiko ini I don't blame Tete ava Tete ava anovataura zvinganei kamuchacha wenyuyu yee muromo uri padivi yee benten yee vanogara mubhokisi remechis regai afumurwe zvekuzofumurana zvamaimbotaura pamaiwirirana ndezvekushaya pafee chaipo because kana muri mashamwari waikurekodhana muchitaura zvichireva kuti trust hapana people should learn ngoti kana matadza kuwirirana mungosiyana zvine peace izvi zvamakuita izvi mavanhu vakuru wani ndopo unoona kuti waunoti shamwari yako haisi shamwari munhu waari ungoda kuongorora life yako ndofunga tose tadzidza be careful nevanhu vanoti shamwari ava mai titi you were right kusvipa vanhu ava they were never good friends mari yavo Tete usavape I support you mai titi nekondisheni yako dzikama iwe hazvidi kudai kunovava here kunoda kugara kuchikwenywa kudaro regai Tete vanyimwe mari yavo zveshuwa Tete vane guhava haiwa so vari kungorovesa nyoro dzega dzega here kamuchacha uyu so inyoro dzega dzega here imagine asikana zvakaoma cat family ndozvamakapatira izvozvo wai muchizoda kuvhura meso enyu kana vari mai venyu vabvarurwa but evelistas paanotuka vanhu nenge muchiti gomura nhasi zvaakwasa kuti zvaakuvava but kazi even mura achituka anosvika apa here izvi zvakutida sevasina kukwana kutuka kutuka wena matukiro ndo anosiyana but unenge watotuka I don't blame Tete nhumu panenge pakanga pasina zvapo kungofadzana nenhema uku Tete havasi kuda mari kuna Feli vakuitira izvi kufadza Keti chete and Feli vachimuda futi period Feli kari fetel munhu wese wakadanana naye kanotoisha mimba yozongotsakatika hayo chii choshamisa pakubvisa mimba ini ndakambobvisa 1 asi ndingoriko unochengeterei mimba yebenzi square saka zvamuri kutaura pano ndozvichakupai mari yenyu here muri munhu mukuru makungodawo dhirama imi zvamave kutaura zvoenderana papi ipapa kuita mwana mudiki chaiye wekunzi taura ndozokupa mari hanzitaura zvese tisi tozokupai mari yenyu imika kana tazogara munyika mune vanhu vakaipa chokwadi Tete kumba mune hama here imi saka zvese zvamungotaura zvichadzusa mari dzenyu here saka mukatiudza toita sei nazvo ukama ukama tese tese skiri rekunyepera kuda kupiwa mari yekubvisa mimba takariita mari yekubvisa nhumbu yemumhepo ndokutamba umhandara manje saka Tete ava vari kureva kuti kutuka kana kusawirirana feli kuchadzosa mari yavo here
Regai mwenye mari mkazi mkuru kutaura rubbish pa Facebook. Inda ongepwere. Saka madai maringa zozo swaere. Nai tete saka zesha mkutaura ne information ni mkuta kudise munu mkuru. Mkunya soona zuchita ere nizela renyi roro. Mkuvaka eroro muruku putza. Emi muruku damari enyu kosi zesha mkutaura izu ya nyayeiko. Vanukadze fandu wakunza ana satani. I'm ashamed to be a woman. Zvinhu zvamai udzwa muchiwirira nako zvinozotaurwei. Never ever trust mhuka inonzi mukadzi. Kuzikanwa nekufambisa guwa kusvika paindaneti. Tete ava nditete wepa Facebook kai. Regai munyimwe mari yenyu motaurisa. Kofela akaenda home in months ku UK kwane drama rese iri. Chembere dziri kuramba kukura idzi. Itete ikose ichikwana kwana marelationship evana vadiki. Munhu achena choya chese. Dating a Benton doesn't make you younger. Vano kwesha nova uko, munhu mukuru anongoita sepwere. Hai, wai misiye munhu ataure zvaanoda. Tete munhu mukuru uyu, muri kutaurisa kudai kupiwa mari yenyu pakadai, ichauya here papa. Feli ane weakness yenyoro, but tete vane kaunyoka so. We should be fixing each other's crowns. Not this, at the end of the day wawane, kudenga kure uye kuna mari. Ewoi crown apa esu kutomboda kufixwa. One has to learn or perish. Kamchachano tuka one pa malaiva ake, vanu achimombe ramaoko. Taka zizio kutikuyuke kwa endwa ukunu garane murume, vanavari mnamo chokwadi. Teta va muroi, imbu acha iyo, iwe zimbiare pa kuona uri muroi. Vakadza kuru anushe ya basa. Richa tuko usunu zimbiare uri na keti yeyu, siya iso. Chichikada ropa vanavadiki. Kukura makora hasi pfungwa ndedze pwere. Chero uru wadzu ese izazwe kutaura pavanhu nezvisiri. Mildred akaita kuti Felicitas akure musoro. Achimutumira mari mukadzi mukuru. Aitadza kumudzora kudaro. Nhasi akuchema Zimbabwe muderere. Asi ndiye aimufumura nekumupesva. Ngaakaure. Uchaona manje manje raakunyengerera futi robvuma nekuti asina anomupa mari. Mwena ese akavharwa. Tete ngaataure zvaanoda. Hakuna kunzi tete isaska. Kate family maipesuka mai venyu achitsvinyira vamwe zvino zvave kwenyu. Mai titi regai aite boyfriend please. Handa ana murume here. But hapana achamboisa Kate padhuze kana kuudza secret chero anomusekerera vacho. Ungandikwereta mari wondudza kuti ndogara mumba inenge matchbox. Kutsvinya kukadi ikoko. Nyangwe dai ndiri neanti midi. Aiwa ndaita kunonzi kurudunuka chaiko. Saka every murume anosangana nakamuchacha. Inhumbu dzega dzega here, inga dzasvotorwa dzakawanda. Kamuchacha kanosakura ihoi bishu chairo, zemo racho bodo. Kamukadzi kaya Ndosaka Kasingasimbi, inhau dzekubvisa nhumbu chokwadi. Imi tete nyangu mukataura zvese izvo, zvikukubatsirai here kuti mari yenyu idzoke. Naiye anazvo aimbozvitaurirei zvodzwa munhu here kufarisa chaiko ikoko. Ichi chitete chifeila muupenyu, chakatotadzawo life yacho uye don't. Zitete iri is evil. If I were fairly Mario Sambo apa, she's a snake.